Greetings. Tirikuda kuita topic yefactorization. But today tirikuda kufactorize quadratic expressions. So before we go to that part where we factorize quadratic expressions, I just want to introduce the subject matter of factorization so that we understand what it means. Saka kana tichitaura pamusoro pefactorization, we need to define factorization. Chinonzi factorization, it is expressing as a product of factors. Ndiyo factorization. Saka kana tichida kufactorize, let us say an expression. Basically, we want to express that expression as a product of its factors. So even though in ordinary level mathematics, kana kungoti in mathematics generally speaking, hapana patinombobvunzwa kuti tifactorize constants kana kufactorize manumbers akangomira ega. For example, hakuna question inombouya ichiti we should factorize 20. But kuri kuti tirikuda kufactorize 20, tinenge takuti this 20 and we look for its factors. What are the factors of 20? The factors of 20, tina 1, tina 2, tina 4, tina 5, tina 10, tina 20. These are the factors of 20. So factorization, expressing as a product of its factors, tinenge takuti kanyora takati 20 is equal to 1 times 20. Rukuona. Saka ino 1 ish, it's a factor of 20. 20 zvakare, it's also a factor of 20. We are multiplying the factors of 20 to give us 20. That is factorization. Saka tikazouya panapa tikati futi 20 it's equal to 10 times 2. Kana kuti 20 is equal to 5 times 4. Zvatanga tichiita panapa apa ndiyo idea of factorization. So this is the idea of factorization. But sekutaura kwandaita kuti ativhunzwe the factorization of simple numbers kana kuti real numbers. Tinovhunzwa the factorization of expressions. Saka kana lesson iri rikakunetsai, it basically means kuti you need to be introduced to the topic of factorization separately. Because this lesson, we are not basically introducing factorization. We are working from a premise of assuming kuti factorization munotoigona. Rather, what I'm teaching now is the factorization of quadratic expressions. Saka kana lesson rinonoka kunetsai, zvazvinongoreva ndezvekuti muri kutoda kudzokera kutopic inonzi factorization. And even though that topic is not yet in our YouTube channel, it is going to be so much soon. Zvekutoti in the close near future, we are going to be having that topic as part of the topics we have covered. So before we go to the factorization of quadratic expressions, I also see the need of introducing quadratic expressions. Chii chinonzi a quadratic expression. Mind you, this is my favorite topic in O-level maths. Veda singaite topic, I'm actually feeling goosebumps teaching it. Saka chinonzi quadratic expression, chinenge tichiti, this is an expression kana ngoti an algebraic expression. It's an algebraic expression whose unknown
kana kuti variable. So whose variable kana kuti unknown is of the highest order. It is of the highest order or of the highest power 2. This is a quadratic expression. Kana chiti quadratic expression, chekutanga, it's an algebraic expression. Kureva kuti tichawana manamba, tichawana maletters, tichawana macombinations emanumbers and letters. It being an algebraic expression, the variable kana kuti unknown is going to have the highest order kana kuti the highest power of 2. What do I mean? Kana tikanyora, for example, an expression like this, tikati x plus 4 plus x squared. This is a quadratic expression because of one thing. Tikatarisa variable yedu, in this case the x, the highest power of the variable is actually 2. Saka kuti highest order kana kuti highest power zviringotaura panapa kuti pakanyorwa in expression, totarisa expression yacho toona kuti variable iri muexpression umu, the highest power of that variable is 2. Kuva na2 as the highest power makes an algebraic expression a quadratic expression. I hope you understood. So basically this is what a quadratic expression is. Saka introduce a factorization, tikataura kuti we are going to be expressing an expression as a product of its factors. From there takutaura pamusoro pe the quadratic expression. Tikati this is an algebraic expression whose variable or unknown is of the highest power kana of the highest order 2. Saka chatauda kuita panapa, takuda kuta go through examples where we exemplify kana kuti where we demonstrate how do we factorize a quadratic expression. How do we express a quadratic expression as a product of its factors? So this is going to be our first example. Question yedu iri kuti factorize a squared minus 17a plus 42. So when we expressed, when we defined the quadratic expression, there's something I left out. Saka I want to actually show you something I left out. Zvandasirira panapa ndezvekuti a quadratic expression has what is called a general form. Saka izvi muchasangana nazvo most of the times. General form. What is the general form of a quadratic expression? The general form is ax squared plus bx plus c. Chinozoendera mberi chiti where a and b are coefficients and their coefficients, c is a constant, and of course x is a variable. Nangoti it is an unknown, like this. Saka ax squared plus bx plus c, a na b ma coefficients, kureva kuti manumbers ari kumultiplier a variable, ndozvinongoreva kuti coefficient. We actually have a lesson where we explained about a coefficient, and that lesson is under the cluster topic algebra. So if you need more understanding on what coefficients are, you can check out that YouTube video. But in essence, generally speaking, chinonzi coefficient in number iri kumultiplier an unknown. Kureva kuti kana tina 2x, 2 ndiyo coefficient. Kana tina 8x, 8 ndiyo coefficient. Kana tina 3x, 3 ndiyo coefficient. Then tazotaura chiti c is a constant. Kana chingoti constant, of course the word constant, it means unchanging. Saka when we are talking about a constant in polynomials,
kana kuti constant in algebraic expressions tingotaura a number, a real number. So c can be any number. C anogona kuva 3, C anogona kuva 0, C anogona kuva -8, C anogona kuva 1/2, C anogona kuva 3/4. C can be any real number. Ndozvinoreva kuti constant. Then lastly, kuti x ndiyo unknown, inogona zvakare kunze variable. Saka information yandikukupai is going to be material when it comes to solving that question. Kana takuda kusolva that question, zvandataura izvi zvichava very material. So stay tuned as we factorize a squared minus 17a plus 42. Saka kana tichida kufactorize a squared minus 17a plus 42, tine masteps atinofanirwa kuita. Saka masteps aya ndoda kutoita ekunyora pasi. Step number 1, this is step number 1, ndeyekuti write or make sure that the expression is in the form ax squared plus bx plus c. Ndiyo step number 1. You have to check kana kuti actually you have to rewrite the expression in the form ax squared plus bx plus c. Saka zvinorevei kuti ax squared plus bx plus c? Zvinongoreva kuti kana tichinyora expression yedu tofunga kumeka sure kuti ina x kana kuti ina squared ndoinoenda pekutanga sezvakaitika panapa. Inotevera inofanirwa kungova neunknown yedu, in this case ndi a, then topedzisira nenhamba. We are following kana kuti we are honoring order. Understand? Tinotanga neina squared, totevera neingori na unknown, in that case ndi a. In the case of our general kana generalized form ndi x, tozongopedzisira nenhamba. Tikada kuzvitaura in a more technical way, tinotanga neina squared, totevera neiri to the power 1, because mukada kuzvitarisisa muchaona kuti a inoi iri to the power 1, saka isina kunyorwa. Tozopedzisira neina to the power 0. Kana chi to the power 0, remember anything raised to the power 0 is equal to 1. Saka pana 42 tikanyora takati 42a to the power 0, tinenge tisina kukanganisa. Saka chii chiri kuitika apo? Chiri kuitika ndechekuti tanga chigona kuita rewrite this, kana kuti yanga ichigona kunyorwa iri in this form. Kunyorwa yakati iyo a squared minus 17a to the power 1 plus 42a to the power 0. Saka tatanga neina squared, tikazotevera ina 1, tikazopedzisira neina 0. Saka apanapa remember kuti a to the power 0 ndi 1. Saka 42a to the power 0 zvakangofanana nekuti 42 times 1 inongoramba iri 42. Panapa tanyora takati a to the power 1, yet panapa pangori na a. We should notice the same thing. Kana chinhu chisina kunyorwa power, chinenge chiri to the power 1. Then of course a squared, a squared. Saka izvi ndezvongokuratidzai kuti tinotanga neina squared, toenda pane ingori nevariable unknown, tozongopedzisira nenhamba. This is going to be our step number 1. Saka sekuona kwenyu, kuona kwandiri kutarisira, muri kutoona kuti question yedu yakatonyorwa in the right way. Yakatongonyorwa yakati yochi a squared minus 17a plus 42. Understand? Saka step 1 yakakosha because pane ma-questions achauya asina kunyorwa in the correct format, asina kunyorwa in the way ax squared plus bx plus c.
Saka maquestions yawo ndo yamunofanirwa kuita rewrite in the correct order. I hope muri kunzwisisa. Izvi zvakakosha stereki. Understand? Okay. Saka from here manje, we go to our step number 2. So what is going to be step number 2? Our step number 2 ndeyekuti we are going to multiply the first and last terms. We have to multiply the first term and the last term. Saka tikanyora tabva pastep 1 and toinyora futi, it's a squared minus 17a plus 42. Step 2 yedu iri kutiudza kuti tinofanirwa kumultiply yekutanga iyi neyekupedzisira, the first and the last terms. Saka tikati a squared times 42 tinowana 42a squared. And please isai maziline aya, vamwe vanotoisa ari maaro panapa. Zvinokubatsirai kuti muone kuti muchamultiply the first term and the last term. Andika? Saka I think step number 2 iri quite easy. But step number 2 haibude manje kana tanga tisina kucherechedza step number 1. Because dai yanga yakanyorwa in a different way, I can actually assume kuti maybe aiwa yakanyorwa kuti minus 17a plus a squared minus, actually it's minus 17a plus a squared plus 42. Inoi mukatingomhanyira pastep number 2 inoti multiply the first and last terms, munoikonewa pamusana pekuti haina kunyorwa in the correct format. Saka I am repeating and repeating. Tarisisai kuti yakanyorwa in the correct format, ax squared plus bx plus c. Then mozoenda pastep number 2 yamunofanirwa kumultiply the first and the last term. Madaro manje. Panapa takuita sei? Panapa takuti takuda kuenda pastep number 3. Pastep number 3. Saka step number 3 tinoita sei? This is actually the most important step, but not to take any importance from the first and second. But step iyi ndo yakanyanyokosha. Saka panapa furai ziso rechitatu, tererai nenzeve yechi5. Ndringozama kuti tereresai panapa, ndikurumei nzeve. Saka step number 3, we are going to find the factors of the product from step 2, from the product from step 2. Saka pana machati in context 42a squared, such that when we add the factors, cannot the two factors, they should always be 2. When we add the two factors, we get the middle term, and kana chiti middle term tiri kureva in context minus 17a, and when we multiply the factors, we get the product aforementioned. Yeah, I know chawandisa chirungu chacho saka hazisi kunzwisisika. Tiri kumborevei panapa kuti zvinyatsonzwisisika
tinofanirwa kuita reproduce that a squared minus 17a plus 42 kuti munyatsokuona kuti kufamba sei. Saka step yedu yekutanga, step 1, a squared minus 17a plus 42. Step number 2, to multiply first term and the last term. Saka chinonzi term tingotaura terms ari kuseparatwa nema-arithmetic operators aya. Saka iyi ndiyo first term a squared, then second term inenge iri minus 17a, then the third term inenge iri 42. Saka panapa our second step tati tichamultiply a squared times 42, chawana 42a squared. Step number 3 manje, find the factors of the product from step number 2, which is 42a squared, such that when we add the two factors, we get the middle term. But when we multiply the factors, we get the product. Rega nditaure neshona kuti munyatsokunzwisisa. Zviri kutaurwa panapa ndezvekuti tiri kuda kutsvaga mafactors of 42a squared. But chinonzi factor inhamba inopinda mune imwe nhamba isingasiye remainder. Saka toda kutsvaga mafactors a 42a squared. Mafactors aya anofanira kuva in such a way yekuti kana tikamaedha mafactors aya anofanirwa kutipa term yepakati minus 17a, and take note kuti ndati minus 17a. Asi kana tikamamultiply matems aya anofanirwa kutipa 42a squared. So term yepakati tanga tisina mboibata, tinozoibata pastep number 3. Pastep number 3 tichatsvaga mafactors a 42a squared in such a way yekuti kana tikamaedha anotipa minus 17a, asi kana tikamamultiply anotipa 42a squared. So with practice, mafactors achava obvious with practice. But now manje, since we are introducing the topic, tinogona kutouya ku rough paper kwedu totonyora kuti what are going to be the factors of 42. Saka we are going to focus on the number. Tichaona kuti a squared inobuda, but kana tichitsvaga mafactors, let us focus on the number. What are the factors of 42? Sati kuda manhamba anopinda muna 42. Saka panapa tichati 1 inopinda, 2 inopinda, 3 inopinda futi. Ngatarisisa 3 into 4 ndi 1 remainder 1 yozopinda muna 12. Then 4 haipinde, 5 haipinde, 6 inopinda here. Yes, 6 inopinda. Na 7 zvakare inopinda, because 7 times 6 ndi 42. 8 haipinde, 9 18 haipinde, because 9 inozoti 45. 10 haipinde, 12 inopinda here. Remember ku rough paper kunoku. Saka 12 haipinde because not 48. 13 haipinde. Alright, before tanyanya kutatarika stereke, what is the half of 42? Chaona nemaka ndiri kuitsvaga. Saka 2 into 4 ndi 2, right? Half of 42 ndi 21. It's okay. For 14 inopinda here. 14 haipinde because chati 4 8 12 16. 15 haipinde because chati 45. For 16 6 12 18 24. 16 futi haipinde. No, let us see. For 14 inopinda here. 4 8 12. Yes, 14 inopinda because it's 4 8 12. Saka 12 panapa 1 1 2 3 4. Yes, saka as 15 haipinde. Or 16 haipinde because chati 6 12 18. Or 17 chati 7 14 21.
haipinde zvakare 17 because chati 21 panapa. Kana dzitori 2 inenge ichitoti 34. Yes. For 18, 8, 16 haipinde 8, 16, 21. For 19, 9, 18, 27 haipinde 20 of course haipinde. Kozopinda half which is 21. Tikangosvika pahalf handi tikutsvaga mafactors a42. Tikangosvika pahalf ya42 which is 21. The next factor is going to be 42. Saka ndo reason yandatsvagira half panapa. Saka awo ndo mafactors mu42. Tazviita manually kuti munyatsokuona kuti zvinofamba sei. Ende tazviita through trial and error kuti muone kuti maths dzacho dziri organic, dzinotowekwa nevanhu. You understand? So tadaro manje tinoda kutsvaga mafactors ari maviri ekuti tikamamultiply anotipa 42a squared, asi tikamaedda anotipa minus 17a. Saka tiri pano, since tiri kuda kuzoti kana tikamaedda anotipa minus 17a asi tikamamultiply achitipa 42a squared, mafactors edu anofanirwa kuva negative. Izvi muchazvinzwisisa nepractice. Iyi ndiyo one of the topics yekuti kana pasitorina practice hapana practice. But if you come to think the way I'm thinking, you're going to see why both factors should be negative. Because my negative numbers akaedda anobuditsa a negative sum, a negative answer. Uye ma negative factors kamultiplier anotipa a positive answer. Saka that is the reason fundamentally yekuti mafactors edu anofanirwa kuva negative. Asi mafactors acho anenge ambori chii? Ndo mubvunzo watakuda kuzvibvunza. Saka tikadzokera kunouko tichanoona kuti 42 inoi handi tinogona kuiti 42 times 1. Tinenge tatora factor yekutanga nefactor yekupedzisira. 42 zvakare tinogona kuiti 21 times 2. Handika tinenge tatora 21 iyo na times 2 panapa. Handika moona futi kuti 42 iyo tinogona kuiti 14 times 3. Handi 14 times 3. Tiri kubika baba. Then lastly 42 tinogona kuiti 7 times 6. Tiri kubika. Maona. Saka tikatora macombinations emanamba aya 42 na 1, 21 na 2, 14 na 3, 7 na 6. Can you see kuti manumbers ane potential yekutipa 17 ndeaya 14 na 3? Because 14 plus 3, 15, 16, 17 inotobuditsa 17. Saka taziva isusu kuti mafactors atiri kuda ndi 14 tozongoti a na 3a. Ndo step yekutanga. Saka tofunga kutoziva mafactors acho. Taziva mafactors acho manje ndo patakuda kuansa manje that part inoti tinofanirwa kumaedda achitipa minus 17a. Saka tikaisa minus panapa toisa minus apa. Tikati minus 14a minus 3a inotipa minus 17a. Saka the first part of step 3 tatoiita. Then tikati minus 14a times minus 3a inotipa 42a squared. Because kumultiply ma negatives achitipa positive. 14 times 3 as confirmed panapa gives us 42. Saka kana tadaiso tatoita step number 3. Step number 3 is the most vital, the most pivotal when it comes to the factorization of quadratic expressions. Saka tapedza step number 3. Let us now look at step number 4. Step number 4 inoti kudini? Step number 4 inongoti iyo replace the middle term
with the new factors. Replace the middle term with the new factors. Like this. Replace the middle term with the new factors. So panapa hatifanirwi kunetsa. No, hatifanirwi kunetsa. Saka tinenge takungodai so. Tati our step number 1. Kunyora a squared minus 17a plus 42. Your step number 1. Our step number 2. Multiply first and last term. Ichitipa 42a squared. Our step number 3. Kutsvaga mafactors are 42a squared such that tikama adder anotipa reme pakati minus 17a kama multiply anotipa 42a squared. Step number 3 manje ndeyekuti we are going to replace the middle term minus 17a nemafactors atawana. Saka tinenge takungoti a squared. Instead of kunyora kuti minus 17a tichati minus 14a minus a plus 42. Saka kungoreplace kuri straightforward. Tichareplace minus 17a na minus 14a minus a, of which minus 14a minus a ndi minus 17a. Saka muri kuona kuti hapana metsi dzanyepwa. Saka kana tatodai so tatopedza step number 4. Takutoenda kustep number 5. Step number 5 iyi ndeyekungoti group terms using brackets and factorize. Ndiyo step yekupedzisira. Step number 5. We have to group terms using brackets. Then after doing so, we factorize. Saka tinoita sei? Step number 1. Kunyora a squared minus 17a plus 42. Then step number 2. To multiply the first and the last terms, 42a squared. Step number 3. Kutsvaga mafactors are 42a squared such that tikama add anotipa term pakati minus 17a asi tikama multiply anotipa 42a squared. Saka it's minus 14a minus 3a. Andika. Iyi ndiyo step number 3. Step number 4 tati tichangoreplace term pakati nezvatanyora apa. A squared minus 14a minus 3a plus 42. Takuita step yedu yekupedzisira. We are going to group terms using brackets and factorize. Saka tinongoti materms edu ekutanga ari 2 tomaisa mubracket so. Then amwe materms 2 anai tomaisa mubracket. Asi pakuisa mubracket kwedu tinofanirwa kunge taita sei? Tinofanirwa kumeka sure kuti operator kana kuti minus iyi inoramba iri panapa. Saka dzimwe nguva pachaita minus, dzimwe nguva pachaita plus, depending of course nemafactors. Saka taita group terms using brackets takufactorize. Ndopanda ndichitaura kuti kana usinganzwisise kuti tinotofactorize sei, takufanira kutombodzokera kutopic yefactorization. Saka panapa tikainokutsanangura the best way I know how, then ndatsanangura kudaro toona kuti can we progress. Saka tinotarisa bracket redu rekutanga. Taritarisa bracket rekutanga toona kuti bracket iri bracket rekutanga, what is a common factor pamaterms edu ari 2. Materms atiinawo tina a squared, tina minus 14a. What is common? Saka pana a squared na 14a, ngatingoti 14a, chiri common panapa ndi a. Saka a tinoibuditsa, a tinoita factor out. Tabuditsa a, tichaona kuti first term rachanyora mukati munomu
A, because A times A zvinotipa A squared. The next term rachanyora mukati munomu ndi minus 14, nekuti A times minus 14 zvinotipa minus 14. Understand? Saka we can understand it in terms of kuti tinofanirwa kunyora a term panapa yekuti tikaimultiply na A ari kunze zvinotipa term yekutanga. Tinofanirwa zvakare kunyora a term panapa yekuti tikaimultiply na A ari kunze zvinotipa term inotevera. Maona manje? Kana kungoti tikadivide A into A squared zvinotipa A, tikadivide A into minus 14A zvinotipa minus 14. So inini handizive kuti ndokutichai ndichikuratidzai kuti part yemultiplication here kana kuti ndokutichai ndichikuratidzai part yedivision. But semunhu ari kuti assume kuti factorization tinoigona, I'm just going to use part yemultiplication. Saka tadaro, how are we going to factorize zvinoteverapo? Saka panapa minus anoramba akanyorwa kuno. Tadaro panapa tikatarisa 3a na 42 tinoona kuti a has common because a ari kuwanikwa paterm yekutanga hasi kuwanikwa pana 42. Saka a number should be common. What is going to be that number? 3 bracket. Pekutanga tofanirwa kunyora term yekuti tikaimultiply na minus 3 inotipa, tikaimultiply na 3 inotipa 3a. Saka of course ndiani? Ndi a. 3 times a ndi 3a. Then panotevera panapa tofanirwa kuinyora term yekuti tikaimultiply na 3 na minus 3 inotipa 42. Panapa ndi minus 14. Waitadaro, because tikati minus 3 times minus 14 zvinotipa 42. A negative times a negative gives us a positive. Deno tanga tanyora takati plus panapa. Maona? Tanga takuzoti minus 3 times 14 zvanga chifanirwa kutipa minus 42, because a negative times a positive zvotipa a negative. Saka reason yatinonyorera minus apo inawe yekuti a negative minus 3 multiplying a negative minus 14 gives us a positive 42. Tadai so tatopedza. Changosara panapa ndechekuti there is a check yamunofanirwa kuita. Mabrackets aya anofanirwa kuva identical. Zvanyorwa mubracket rekutanga a minus 14 ndizvo zvofanirwa kunyorwa mubracket rechitu zvakare a minus 14. Kana zvikabuda zvakadaro after mafactorizer, this is a sure proof yekuti mafactorizer zviri correct. Saka answer yedu panapa ndo yatangonyora. Tinotora zviri kunze togadzira bracket a minus 3, then tongotora bracket 1 apa a minus 14 like this. Todai so tatopedza. That is our final answer. I hope to God kuti manga muchifollowa masteps ese ari 5, but I hope zvakanyanyisa kuti step number 3 mainzwisisa. Kana step number 3 musina kuinzwisisa, mungonyora mucomment section kuti step 3, step number 3, because iyoyo tikasaibata iyoyo zvafa, hapana kwatinoenda nekufactorize maquadratic expressions. Saka ndataura kuti bracket rino iri nebracket iri zvofanirwa kufanana kuti muone kuti maita zviri correct. Imwe nzira yamunogona kuona nayo kuti maita zviri correct yandiri kuti proof, of course hazviitwe muexam, munongomultiplya maanswer enyu a minus 3 times a minus 14. Saka you are going to be removing, not removing rather, but expanding these brackets. And I'm also assuming kuti expansion of brackets munoinzwisisa. Kana musingainzwisise, we have a lesson on expanding brackets available on our YouTube channel. You can utilize that. Saka kuexpanda mabrackets tinongoti each term in the first bracket should multiply the second bracket. Saka a inofanirwa kumultiply a minus 14, then minus 3. Take note, the term is minus 3. Inofanirwa kumultiply a minus 14. Saka a times a ndiani? A squared.
a times minus 14 ndiani ndi minus 14a, then minus 3 times a ndiani ndi minus 3a, then minus 3 times minus 14 ndiani ndi plus 42. Panapa a squared minus 14a minus 3a ndiani ndi minus 17a plus 42. Zvikabuda zvakafanana pana apapa, zvinoreva kuti maita zvinhu zviri correct. Saka we have proved our answer kuti it's correct. If you have any question, please ask, because kana tikatongosiyana panapa tinenge tatosiyana. What rather we are going to do is we are going to do a second example. But in this second example, handisi kuzonyora ma-steps awo. Saka kana muchida kuunderstanda ma-steps munotofanirwa kuma-understanda pa example number 1. After example number 2, I'm going to give you an exercise and we are going to call it a day. Saka stay tuned for our second example. Factorize x squared plus 8x minus 20. Our first step panapa, we are going to make sure kuti tatangana na squared tozoenda panenge na x topesera nenumber, which is what our question is like already. Saka we don't have to rearrange anything. Then tadai so we are going to go to our next step, which is step number 2, multiply the first term and the next. Saka x squared times minus 20, minus akakosha, tinowana minus 20 x squared. Tabva panapa step number 3, tichatsvaga ma-factors a minus 20x squared such that tikama multiplier anofanirwa kutipa minus 20x squared, asi tikama adda anofanirwa kutipa 8x. Saka panapa tinotoona kuti tingadhila nemanamba maviri api anova ma-factors a20 asi somehow ichiproducer 8. Saka 5 na 4 hazvibude. 5 times 4 ndi 20, but 5 na 4 haina nzira yainogona kutipa nayo 8. Ko 10 na 2, saka 10x na 2x. Saka 10 times 2 ndi 20. Mabaona, saka these are factors of 20. But tikuda ma-factors ekuti kana tikama adda kana kusubtracta, but tinongotaura kuti tikama adda anotipa 8x, tikama multiplier anotipa minus 20x. Saka in this case tinenge takudai so 10x minus 2x ndi 8x, asi 10x times minus 2x ndi minus 20x squared. So it's fascinating. Zonakidza kuzwana, zonakidza. I hope mapaona apo. Tabva ipapo toita kutoenda pa step number 4, pekuti tangoreplace zviri pakati nema-factors. Saka toita kunyora takati x squared plus 10x minus 2x minus 20. Tozobva apa takuenda pa step number 5, tichatanga tagrupa, tinongobatanidza ma-terms, then tozofactorize. Saka tikatarisa x squared na 10x zviri mufirst bracket, tinoona kuti x iri common. Todai so tinomultiply x nani kuti tiwane x squared, tinomultiply na x times x ndi x squared, totati plus. Ko tinomultiply x nani kuti tiwane 10x, of course na 10 like this. Panapa pana minus. Tikatarisa mubracket munomu 2x na minus 20, we see kuti 2 ndo iri common, saka it's minus 2. Tinomultiply minus 2 nani kuti tiwane, in fact panapa pari a little bit tricky. Saka ngativhunzei tichiti tinomultiply 2 nani kuti tiwane 2x, of course na x. Then tozozvibvunza kuti tinomultiply minus 2 nani kuti tiwane minus 20, of course na plus 10. The reason being minus 2 times 10 ndi minus 20. A negative times a positive gives us a negative. So tadai so manje tinenge takungoti
our answer is going to be x minus 2, x plus 10. This is our final answer. Saka panapa, I might actually give you a task. So what is going to be the task? Task yandoda kukupa ndeyekuti you have to prove my answer. How do you do that? First proof tatozoona kuti bracket rino x plus 10, bracket iri x plus 10. But proof yandoda kuti muite ndeyekuti ndoda kuti muexpande bracket x minus 2 na x plus 10. Toda kuona kuti zvinodzokera here kuna x squared plus 8x minus 20. Saka kana tadai so tatopedza hama. Let me give you your exercise. Exercise yenyu ndoda kuti muitore from exercise 18a. Bhuku ratinoshandisa rinonzi New General Mathematics ebook 3. Ndoda kuti mutarise papage 156 ichapter 18. Monditirawo exercise 18a number 1, number 7, number 12, number 17, number 20, then mosarudza 2 dzenyu mega. Saka after maita these 5 questions, muchasarudza extra 2. So this concludes our lesson. If you want to be part of our school, you want extra lessons, you want tutoring sessions, you want exam coaching, you can get to us on these numbers. Saka, they are both available on WhatsApp, as if you need to call, you can only use the South African one, +27. Thank you for your patience. I hope you learned something, and I wish you justice in your examinations. Take care.